ati batike zvechopu chopu. Right, muri Zimbabwe paita kanyaya kadiki panapa kari kungoda kungocorrect kwa 2 minutes then tobva tapfurira mberi tichizivisana mamwe maupdates ari papapa. Nezuro pane nyaya yanga iripo takabuda chitaura kuti unconfirmed reports aitaura kuzoni Gift Konjala akawanikwa akafa, but panapa tiri kutambira news dziripo. Zvechokwadi kune munhu akawanika akafa ende munhu anga achitsvagwa kungoarefa achishayikwa, but now haasi Gift Konjala. So ndiri kuti kune mhuri yekwa Gift Konjala ayo kontinyaya irambai muchienderera mberi nekutsvagana nemunhu wenyu. Nyaya iri kubuda panapa iri different. The National Prosecuting Authority of Zimbabwe regretfully informs members of the public that Mr. Shingirai Chikosha, who had been reported missing since 13 March 2026, has been found deceased in Norton. The Zimbabwe Republic Police is currently conducting thorough investigation into the circumstances surrounding his disappearance and subsequent death. The authority kindly appeals for anyone with who may have information that could assist the police in their investigations to report to their nearest police station. The authority extends its sincere gratitude to all individuals and organizations who participated in the search efforts and offered various forms of support during this difficult period. Our thoughts and prayers are with Mr. Chikosha's family, particularly his wife and children, as they navigate this profound loss. May they find comfort and strength during this time of grief. Ndo shoko riri panapa muri Zimbabwe riri kubuda pa National Prosecuting Authority of Zimbabwe, ndo update yavari kutunzira. Saka apa zvikureva kuti haasi Gift Konjala. Like ndakatotaura ndikati vanhu vari kufambisa nyaya yacho vanga vanhu vegroup iro rinova grupu ranga rakajoinwa na Mr. Gift Konjala vaya ndo vanga vari mugrupu iro randiti. Saka ndo kwakangobudira shoko racho richitanga kutenderera, but ndakati no guys, kune imwe information iri kutenderera. It's always good kuti vanhu varambe vachita se vachisecha vachitsvaga kunzwisisawo. Unoziva kuti vanhu vanongonzwa kuti munhu anga ari kushayikwa kubva nguva yakati anga achitsvagwa, saka vakangonzwa kuti anga achitsvagwa anga akaita missing, vanobva vangoti saka maybe ndiye, but chokwadi chiripo ndechekuti munhu akaonekwa akafa dzanga siri nyaya dzekunyeba, but havasi Mr. Gift Konjala. This is the situation, and ndangoti ndingoya panapa tingocorrecta time ichiripo. Munoziva kuti isusu tinoda kuramba tingori vanhu vane news dziri reliable, handiti mazvona, but munozviziva kuti we always do this kuti tikaona kuti apa panenge paita kakupotseka kana kuti panenge pazoita kakuvhiringidzika pane matauriro zvanga zvichiita, tobva tauya toti muri yeZimbabwe ngapagadziriswe semazuva ese tinge tichingodaro. Saka ndo nyaya ndangoti ndingopfura nayo nepanapa tisati tatanga kuzivisana nyaya dzimwe dzese dzinenge dzichizotora nzvimbo nekuitika. Ngatingotangira panapa tichizivisana kuti update iripo, ndo mamirire ayo anga ari kufungidzirwa kuti ndiye Gift Konjala asiriye mumwe munhu.